Aya. Dimi. Kwa hizo yembe, hizo singa bise pa mire, pa chigwe. Kumbeka pa nene pamba, nene pamba, nene hao peka suti. Apo, sonyanya ndo zigeri. Ah, masutari mo, ngotu. Abandiri pamba, usangu salandi chumbo. It's okay. Inwe. Kwa hini, apila nikuba, gedi laka farba. Tasi enda kapa kama mochi kapa gedi, nika pinda, nika paka kapa kanyika pa. Oh, apa? Ah, that is better than that. I'm about to listen. Okay. Kwa naga ako. Kwa naga. Mangi mtala ka tunari po ko. Ani basari? Mangi nini mangi nini pa basa nga. Ah, kuti boyfriend yang wiri. Anti yu nduwe wangu. Eh, pata asuso di mangi mtala ripo manja. Ewa, ndi shtie ziri wangu. I am. You are not going to marry. I work on. Oh, it's only to a Mariam. I work. Ah, a sheet. Ah, I'm cuts. You got Mariam. My grandmother, Mariango. Marie, Sanipo Sungai Ramazinzo. Look at Mariango as well as room wound. Look at Mariango. Tell them who tam by me. Ninga from Brabanugos to tumble to city. Oh, Maria Kanga Irimu Batch. Pani Mariango, the papa. Demands Marie to Remy. Maria Matai. Imatai. Yero. I am going to go to the house. I mean, you're not going to be able to do it.
I get what is tins of tea in the chickens. My team! My tatenda! Hello! Huh? What? Ah, did I say? Yes, there I am. Titi ari ku ndapora akakumbuka. Mino kuti pane nyaya yemari. Chii chakaitika maite? Mari. Taurai, titi. Hanzi zvadi. Maite iva nemari yangu. Maite, taurai titi. Titi. Ana chikwereti nemunhu inini. Titi. Vada kuedza kudza ikuti mari yemaroro yaiva iri mubhachi yataka pamukomana uyoyo wepavement imari imwe yacho vangava pa gringo kuti vazvirohwe. Saka pa mari apa yataka shandisa apa yakaive nemari yapo. Exactly. Vakatozvirora, vaida kutozvirora hazvadzimira. Ano? Anzvadzi. Nyanda izvo. Eh. Lega ndione kuti ndiri ndori kapera toya. Ndokutsvagira mari. Pakana. Ai wa ndokutsvagira mari kuti. Sawara kumona mwe. Ndino tokutasa. Andina kuzvisa. Ai team zvikuta muchitau. Uzidai tatakasi. Zvino ina dzisi. Ne guru, be un breu. Na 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 yo yo na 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 Ya. Vari zvotondinetsa. Kuenda futi muda. Uchei zviri wakazoda kudanana nehanzvadzi yangu iwo. Chikonzero chacho chiri chei. Ah, sorry zvenyu mudara. Pakanganisika, sorry zvenyu. Sorry. Pakanganisika. Anyatsotora nyacho. Chii chakanyatsoitika? Ah, muchiona mudara. Eh. Ini handina zvandakamboita. Asi budzi adura. Ini ndakambokudza inezve musikana wangu muyellow bone. Wandaiti ndiwandura kurora. Saka mbudzi ndiye akazoenda pane mumwe mudhara so. Ndokwaakaenda akapiwa zvaakaisa muchicken iyai yamakadya musiyo iyai. Ndosaka maona mai vachikuteerai. Saka zvakapiwa izvozvo ndo zvakazovhiringidzawo neniwo kuti nditeerwewo nani nehanzvadzi yenyu bhozi yakandidhuma nemota hanzvadzi yenyu saka payakanditora to patakazotsvanga kuita sei kudanana nawo but ini handitovadowo bhozi waa munhu mukuru asi hana ndinoda kuti zvigadzirisike especially zvaamai vai vanokuteerai iyo nyaya yehanzvadzi yenyu ndinogona kuenda kuperekedzai kune munhu wacho.
ndezvino bazvaita ipapo ipapo nyaya dzacho dzese dzobvadzanya sogadzirika bosi iye munhu achaiti ari kuda munhu akadya huku saka ndopai pataiti mutara kana zvichiita tiende Petukari kiunta uriza yu kuti. Asi sunu kadzirika azo. Aywa asi sunu itaka wani ipapo ipapo. Tsai kuti ari kuda munhu wacho kuti auye. Ka. Mini kuti kuti asi. Hey. Saka. Kuhari kiunta uriza yu. Ndango chikauti pamwe munogona kuti tuka kana kuti ndidzingava sauti nyaya dzipi dzandaa kutaura Alright, ndazvinzwa Gringo. Saka zvozvoita tichazokudaidza. Alright. Toona kuti tofamba sei. Pamune muti angoti tiende tinoenda nambudzi wacho tonokuratidzai. Unotoziva kumba kwacho? Eya, ndokuziva. What is it? Talk, woman. Ah, what is it? Boom, da. I'm going to be salabas. I was like, I'm going to go to the house.
Mushonga unopiwa vanhu vanenge vasvika zera rekurora. Ah, sekuru. Ndakura vana. Urumende haibvumiri. Azviite. Kana vadzimu chavo azviite. Uri mwana mudiki. Ah, sekuru. Ndangotiwo kanongo kusirewo kambichana ikaka akasiri. Kutongoita kuti ndichikoro mhiko. Kandi kubatsirisa mumuzukuru. Anditi mhiko dzacho wadzinzwa. Ndadzinzwa sekuru. Uchibva pano wonanga straight. Kune musikana wauda kurova. Usataure nyangwe nemunhu kati chete. Varume vese unokwanisa kutaura. Wachatanga kutaura naye. Ndianobaita mukadzi wako. I'm not sure what you're doing. She was a woman's guru. As you call it, was you are Passuani Kunichengeta. Number one. Sekuru, the Fungaganam Canditari is a home not on a pity. Nasi Kumeso Kongo Kulkuaina, Dakafara. Pakana comes to Guru and of what quite done with Damputikus. Iwa, Sekuru's a Macandi Tira. Dreamum, Aveni Muri Chayo. Look not in the Chihuya Kunoko. Ndatoya na mwome mazima yangu maviri. Kuto ndiperekeza, kutuwa chika kutindinga toho. Paka naka mzuguru. Masiguru, zino kuzikuwa sa makanditira. Na kwenzandi no bata mzuguri nini makukutu. Rano ya katagura, zino gosha. Ndaka suunera ndika. Ndaka suunera ndika, siguru. Gosha chayo. Saka, sekuru. Munozi wachiwa nchedu. Saka ndatindi sike kuno dikura tizei. Kugutikana kwa ndaka ita. I was not a father. Tachenda sikuru. Kana yu wadzimu wano natuona wano kufuri na kwa wano kufamba. Ndara. Tase, wakumana wakudu dura mabibi ya. Ha? Ah, watipane zumusha zineita hirepo. Wazika na wawo ya teka karapana baka? Kula pane zaoru doku wito wame. Ha? Thank you.
panzi mbo wano kuma. Hati tongo tingo pezeri pe, tongo sewe takwenda kawani. Aiwa, aiwa, aiwa. Enda uku, roji rikwenda kwese kuzasuku. Iwo ura mbore hapa panzi mbo wana. Basi tewa pacho pano fanosara pachena, hati tongo sewe toa taungwenda. Ndo basa rea hara manje iluru. Basi tu nika chingo zoka po. Kwe mbuzi ya tuzoro udila wa mwe. Apo una gombara juru kwenda horizontal wakumana. Inane apa, apa na. Rige chichage hii papa. Papi. Apa. Tukuti ngaruwe nepana apa ndiri pana apa. Yane hii papa. Heee. Ato na hii. Tukuto na kwenye. Kupane mara wakumana. Mwote ya. Wow ya. Masa para. Yeah. Ano para. Mwote ya. Ano para. Mariate. Mariate. Ano para. Saka jipe ni kushanga jira. Mwoshuro. Nasa, nasa no para. Shanga. Nyachuno hati paru kuruwa. These guys are very reliable. No, my brutos are white or I would name a brutos. Oh, I'm dead. I'm wrong. What is wrong? Kumarai nuko wanodidi bla bulldoze because ndinorwa badza zvepano zvimandoro kwati a plus hongwa udzero tine ma machine ari kuya ari murodi amene mabhara papa ine mabhara mukati pane mabhara 2 ne mashavu 3 eh ne mapadza i2 eh yeah i2 handi saka almost a plus inini ndakamborowa trench kubva kulala panzi kusvika bla wai vanoengona for sure vanoengona ivhuchete kudai vasingaone mu Negastu pura kusuka paspe kariba kuchera kuenda kumbiri kwa chupa atinoro. Ayo, haba satoroa mjara. Ayo, kana tapa basa. Ayo, haba natoa. Mzuguru, unengo usinawanya tunfisa shantaka chaura. Nakaupa ma directions, nikaupa maari, nikuwe kuenda. Kune nunzi Ariba Logistics. Wano ita land distribution, residential stands, construction, mining, gas ne oil. Wano wano wapa suit 9B, fourth floor. Batane Gardens. Kona Jason Moore na First Street. Very reliable one. Hiva wako kete shauru chao. But apa to kata makosti sego? Apana kata makosti because you have an flexible payment. That is still reliable futu wana. Na zizuni, na zizuni angu na ufana matara zwe kariba. Uya hata haka chera kabudira ku kariba. Chacha ya samuko nati. Zangu fana na zungori. Imimi guys ka, if I ban up, pack your things and go. Matusu enyo ruta wana matusu ujita wana zima bara. Yo, sama rende, from here to kwenda kwa Ariba Logistics. And this could have got this. Omana besides you, you move Bebana. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.